Makadi hamane shamwari muri sei kumativi ese enyika. Things are not looking good. Kuzanu PF hakusi kudliwa rinopisa. Munongoziva mega 2030 yanetsa iyi, but this time Chiwenga airamba dedzera. Hapana zvakadaro, hapana aumbofuka pinda 2030. Mukatarisa recently ED angari kune imwe nzvimbo kwangachitaura achadresa adzikisa manje akuti 2028 pari kupisa, kuri kupisa kuzanu PF. As you all know, the situation yachona, ED cancels UN trip as tensions rise after VP orders arrest of Chivayo. Vanakudata Gwirei, the list goes on. Zvigananda nyaya iri kuitika ndeyekuti the day ED paiva ine birthday pakamuka nyaya dzakawanda dzakasiyana siyana. Munongoziva mega Wicknell akadoneta maambulensi nedzimwe mota kutimu revarakashi Zanu PF, of which Chiwenga munongomuziva mega anoswera achitaura nezvenyaya dzecorruption, haasi kufara nezviri kuitika muZimbabwe. Saka as I'm talking right now, dockets for Zvigananda reportedly prepared. ED promised to resign as military pressures. Pane doketi rezvigananda vanhu vakanzi naChiwenga vanofanirwa kusungwa because havachatevedzeri mutemo wemusangano nemutemo unoitika muZimbabwe. Munongovaziva mega vanhu vacho. Saka Chiwenga vadedzera kuti zvenyu zvokuti makachibata kuti zvi hazvimbofi zvakashanda, we are sick and tired. Nyaya iripo ndeyekuti ED inofanirwa kuresigna, iri timu iri tinofanirwa kurisunga, of which kana mukatarisa chinogona kunge chiri chokwadi because ED abva achinja pangachitaura pachona kumusangano akudedzera kuti 2018 zva2030 tenge tichipo hazvishande. Munongoziva mega especially seWicknell vanhu havasi kufarira nezvaanoita, anachidoneta achipa vanhu mota dzemahara. Munongoziva mega neproject yaiva yakapuwa kuGwanda, akadya mari yachona akatiza nemari yeproject yokuGwanda. Saka vanhu vanenge vachichema nokuti seWicknell ari kudya chimari dzematax muZimbabwe, mota dzese dzaanotenga hadeclare. So andizi guys zvinoti kudii nazvo, asi VP Chiwenga vadedzera kuti seWicknell ngaasungwe, kudata Gwirei ngaasungwe, naScott Sapupanya. Munongoziva mega seWicknell is busy kupa vanhu mota, especially vanoafoda. Kana vanhu vachitambura havadi kuvapa, kuti vavake zvipatara havadi, kuti vagadzire nzira havadi. Nakudata Gwirei naiyewo kumaminda kwake uku kwaari kuluta chiba ari kunzi ngaasungwe, naScott kuGold uku kwaanenge ari nekubhora uku kuchitsotsi chega chega anaida kuita zvazvo zvemari kuti anga achitenderedza mari. It's not all about bhora, chitsotsi. VanaScott vakangwana yese timu itimu yezvigananda. So guys, let's watch and see, tione kuti zvinoperera kupi. Thank you so much.